katanga kari kadiki kakadai so kakatanga pezve chane buri ichi kwoitawo nhengo iyi ndoibvisa So we don't go running every day. Mabhora haana kuzvimba asi anorwadza pasi apo nhengo yakatoparara kudai so Saka unokwanisa kuita wiwi mai inenge ichirwadza. Saka pazuva munochinja makangani machira pese pazvatotera tikangotota sekutota kwazvaiteta so ndobva ndachinja. Saka pana pamuri kugarana ndogara nasisiyo nemwana uye nelasibhoni yavo abuda aenda kubasa. Urwere uyu hwakatanga ndakarota ndichirara nemukadzi kuhope, ndo pakatanga urwere hwangu uyu. Nhengo yangu ichibva yaita kadzvanga ndakatanga kuenda kuchipatara vakati igenital ulcer. Vakatanga kundirapa vachiti ndipa mushonga mapirids egenital ulcer, asi kakatanga kuita kablisters kadzvanga kaike hakana kupora. Vachibva vazoti varifungidzira kuti isyphilis or gonorrhea, vachibva vanditora ropa vakatesta, ndakaenda results akauya ari negative. Vakati vari kufungira kuti icancer. Apa nguva ndanga ndiri kuSouth Africa. Saka ndo time yakatanga covid lockdown yaya. Inini ndakabva ndazovharirwa nelockdown. Ndavharwa nelockdown pakazoita time yekuti government home affairs yakati yakuvhura vanhu vanga vavharwa nelockdown vanga vavhizita. Ini ndaigara hangu ikoko. Saka ndo pandakafunga kuti rega ndiuye kunoku. Pakavhurwa vanhu vaive ndibva ndaona chance bva ndauya kuno kubva ndasvikira quarantine papoli tikagara 6 days vatatransfer tukaendeswa paPrince Edward. Ndikamborequesta kuona ana chiremba but hapana. Chirwere ichi chakatanga kuita panhengo yangu chikatanga kukura chitange mablisters so aiswini achivava zvokuti kana kuenda kutete tikairwadza. Takazobuda paquarantine paipai ndikaenda kuParinyatwa hospital. Vakasvika vachitaura kuti varifungidzira kuti genital ulcer. Ndikavataurira ngoti makadhi angu ndanga ndisina ekuSouth Africa. Vakandipa mushonga vakati ndozodzoka mangwana ndoenda kuOPD ndonoona urologist. Ndikazodzokera mangwana acho ndikasvika kune strike yemadoctors nemanesi kuOPD kwekanga kwavharwa. Kana kucasual kwanga kune go slow zvezvevanhu vari pastrike. Saka turi nokutaurawo nehama neshamwari ndichivarakidza urwere hwangu. Vanhu vaifunga kuti vangangofungidzira kuti icancer. Vakanditi cancer inorapika kuchibhoyi. Shamwari yangu yakamhonditaurira kuti yakandidirecta paThrogmorton kuna Samora Machel. Yakati kune vanhu vanoita zvemaherbs. Ndakaenda ikoko ndakasvika vakati cancer tinorapa, vakanditi 40 years, vakati vachandirapa kusvikira yapera. Ndenge ndichiya ndichitora mushonga wokunwa, wokuzora nokudya muporiji. Ndakazvishandisa for 4 months. Hapana kana change yakaitika. Urwere hwakaramba huchiendera mberi. Ndikazotanga kuendawo kumasowe, vamwe vachinditiwo kune masowe kumwe kunobatsirwawo. Ndo pakatanga kubuda nhau yekunzi nhau yehushirikitwa. Painzi pane munhu womumhuri ane gate rakasunga nejira dzvuku nereredzo, akanyora mazita edu,
mugati umu anopata achiromberera, akanyora mazita evanhu vese vari mumhuri nevamwe vazukuru vese. Saka ndio pane ushereketo huri kuitwa uyu. Munhu pakabuda zita ari zita remukoma mumhuri. Ini handina kuzvibhilivho hangu. Ndakatanga kufamba ndikaudzawo vanhu vepamba vandinogara navo vanova ndosisi. Vakati gatimofamba timeenda kune mumwe kwatakanzwa kune mumwe muprofita. Tikaenda tikasvika tipiwa same nhau futi iyoyo. Ndo pandikazotanga kunzwawo nemwe shamwari yangu zvikanzi kune mumwe baba vanorapa pachibhoyi kuwadzana extension uku. Vandabva ndaenda kuwadzana extension kuya baba ndivanorapa pachivanhu vari n'anga. Vachibva vasvika vachindipa same statement futi yekuti ushereketwa hwakashereketwa hwakatumidzirwa chiri chipotswa. Kurara kwawakatoita pai uchirota uchivaka bonde kuhope wakarara nechikwambo. Ende iwewe umbone mukadzi wako ari kupi? Ndikavataura kuti handina mukadzi, asi ndaita vakadzi 3 vandagara navo. Vakadzi vangu vanoenda nenzira imwe chete. Tenge tisina kunetsana zvimwe zviya asi panongoita silly mistake, mukadzi wotoramwa otoenda. Zvikanzi wakapiwa mukadzi wechikwambo, chinova ndo chawakarara nacho. Saka chikasiya hunye. Hunye huyo ndo rukonzera kuti we nhengo yako idaro so automofanira kunzi uite mukadzi. Zvoti wakaita zvekutamba unogona kuparara. Vakati vachandirapa, vakatanga kundirapa asi hapana chaichinja. Then ndikazoita dambudziko rekuti kusachinja kuye kwandaiti ndakasvika pamba ndaitanga kurwadziwa. Singaite kana ndiri kunze kweyadhi handirwadziwe. Mukufamba muya nditobvawo pano padhuze pasiri peraini apa imwe shamwari yangu vandasangana nevamwe amai. Amai vaitotengesawo fishi. Shamwari yangu ndakutobuda pamba paichibva yati ndidenzero amai vari kutengesa fishi. Ini ndandatopa gate, amai bva ndavadenza vanga kutopfuura. Amai patikasangana pagate vakaita kunge vagwinwa vachibva vati nhai baba munogara panapa. Ndikati kwete. Zvikanzi mungandimirire here kana musiri kumhanya? Ndikati handisi kumhanya. Vachibva vaenda mbame vabva vatengesa fishi kune shamwari yangu vachibva vabuda. Zvikanzi nhai baba sori henyu mumashoko andida kubvunzai, ndiri munzwi mweya wekumasowe. Musaona hangu ndakapfeka zvandakapfeka zvitengesa fishi. Yanga iri time yelockdown madhezi ai pambari palockdown vanhu pavainzi vanofamba nematsamba pai machechi akavharwa. Vachibva vati ko pamba pamunogara ndipani? Ndikati ndipe vabereki. Zvikanzi handimukwanisi here kundibvira pamba ipapo? Ndikati ko hindava baba, hindava amai. Zvikanzi sekutaura kwandamheta ndiri munzwi mweya kumasowe. Ndaona tsoka yenyu ndaiona ichifamba mune nhau yenyu muchifambira urwere, asi ndapota urwere hwenyu musaende kuchipatara nekuti urwere hwenyu hauzi kuchipatara. Urwere hwenyu makagadzirwa. Saka chiri kuitika ndechekuti vanhu vese vamafamba muchinoona muchiti vakurapei, vanhu ive vanogona vatorapa vamwe vanhu vachitopupura vane urwere hwakaita sehwenyu nehwakapfuura sehwenyu. Asi chiri kuitika dambudziko nderekuti pamba penyu pane mhiko yakaitwa, makanokorwa tsoka, makashereketerwa, imimi muri kunzi munofanira kuparara. Asi ndaona futi pane nyaya yekuti imimi zvandoda kukutaura izvi makamozvinzwa ndaverenga hana yenyu. Weukama, murume weropa ndiane nhau dzidzi, asi paita munhu wechikadzi ndabvunza kudenga, mukadzi uyu mukadzi wake vanowadzana, ari mukadzi wake ndiane nhau dzese idzi. Ndaona mhuri yapera zvichikonzereswa nevanhu vaviri ava vane zvavakaita. Asi dai zvanga zvichibvira, dai maenda kunorapwa kumapostori anoita zvengotsvuku uri kuchivanhu, asi kuchivanhu ndokwaundaona mapora. Esembuyo wonderful. Alamangara nogara kuno. Ayo samani.
seseriguyo taura chichemo chamapaukirira wandabhuyo kuna mambo. I'm sorry number one. Chichemo changu chilipo ndichi urwere wandinawo uyu wanishungurudza kwemwe makore matatu. So ndamboedza kuenda muzvipatara vachindizama kundishongawo asi urwere hausi kuonekwa. Ndikunditora pamusoro pekunditora ropa vachiedzaedza urwere hausi kuonekwa. Ndikapedza ndakuenda kumasowe kwaibatwa kunzi mukoma wangu ndiye ari kundishereketera. Ndikaenda kunzi mukoma wangu ndiye ari kundishereketera. Zviri kuitika ndezvekuti kana ndakarara mumba inini ani wakaitouya yose kundipfeka mukati mese kundigara pandiri panapa ndakatopfeka mapamba aya anopfeka nawo madiki. Ndine ronda rimwe risingaiti pana Kanengo yangu yese yakaparara. Saka takazoendawo kumwe kune vamwe baba kufidelity kuchivanhu. Ndobva vakasvika vakati ndakaenda nehanzvadzi yangu izvi ndiye number 5 mumba nemwana wake wokutanga first born yake. Tichisvika paipo vakangoti ko baba vari kupi, tikati baba vakashaya. Zvikanzi ndikuona futi panapa mai vakashaya. Zvikanzi ndemunotora munhu anonzi baba. Akasara achinzi baba akapuwa tsvimba yezosunungura mukomana. Tikabva tangoziva kuti zvatinomonzwa kuyekwea ndizvozvo. Ndo pandakabva ndafonera mukoma ranga mangwana wacho. Mukoma wakati ndagara ndakandichiyayo ndikutakura ngirikini matsaga efoja ndichauya. Ndavataura kuti kune kwandichiwana kwandaenda danzi ndine munhu Zimbabwe. Tasvika kwekwe tikasvika Sekuru vasipo. Sekuru vakazoya zvavo vatapinda mudare mema. Mukoma ndopakamhoreswa mudare mema. Mukoma achibva tauriro nasekuru azvikanzi kune mhepo dzemadzinza dzivakaparara dzinopotera kwauri. Mhepo idzi ndedzeuroyi ndodzikurwarisa mwana wako yanomunin'ina wako nehama dzako kwese kwavanofamba vari kubata iwewe. Tikabvunzwa enda sesunzi ichokwadi here? Tikati ichokwadi. Pamusoro pazvo kune mwana wangu ari apo uyo musikana uyo kwaanofambawo anobatawo mukoma. Vana vasiso vanobatawo mukoma. Ndo patikabva tanzi nasekuru mukoma akamboda kuramba-ramba. Mukoma ndopa akazonzi mhepo yekuda tiibvise. Mukoma akada kudzana-dzana. Mukoma achibva azobvuma. Zvikati kumba kwako kune zvinhu zviriko zvekuda tibvise. Kozoita zvinhu zviri kumba kwamukoma nawo zvaanoona nemaziso. Ini sekuru ndikamhenge ndisina kumataurira. Ndakatoshamwa kutozvitaurira ipapo. Kanengo pavana zimweni nga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Zimweni nga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Imwe midzi inonetsa kusheta nakanengo. Bueno, Maricam. Ando mandi kwa mamuka sei. Wawayo. Munda mawari afuna tufiseri wewe. Mwana ndo utofa wewe. Mkoma wako? Mkoma wako. Ndonkani yako. Ndo nya yako. Pamwe baba ungona lini bwino? Pamusha kwako oralo zvakanaka. Uralo chindi chocho. Nokuda kwezvinhu izvozvo. Apa audati wewe ufiriseri? Adati wewe ufitete. Kwa mfumo iliita tani? Kwa mambo yakaita seyanokwira papi nyaya. Mambo akati tifambe nzvimbo 3. Makafamba? Mafamba dzingani? Tikafamba 2. Ukunzi chii kwa makafamba? Kwatikafamba kumapostori. Ndokuti vamwe vangatinawo vaiti havasida kuenda kuchivanhu. Saka kwese kwatikatenga kufamba zuva ratabva kwamambo. Vakataura madimikira madzimai vaive but zvainanga mukoma. Unoona chinoitika? Kuchipiri vakadaro futi. Maprofita anochakureva chadini? Maprofita anotya kutaura chokwadi. Isanasi n'anga toudza kuti iwe uri fiti. Isusu n'anga tinotaura kuti iwe uri muroyi. Wabva? Wazvinzwa? Chokwadi. Maprofita kwamukuenda kumutambisa nguva. Maprofita kwamukuenda kupedza nguva yawo ikoko. Hapana tabwerewo pano timalize nkhani. Anofana kuti auye panapa tipedze nkhani. Akutsudzule iwewo. Akusunungure munhu iyi. Ngubva? Wazvinzwa?
Apa lero kupasa mankwara. Apa ratoda kupa mushonga. Zvinhu zvako zvibata mebwino. Zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Ufiti uchitika pana ngoma wako zvimane. Kuitika pana mukoma wako upere. Chironda chako chakura chi. Ronda rako rakura so iri. Chakura kutasoka. Chawo chachiombeka. Utoka sati roko so chingwana chibagera. Upita roko. Kanengo yacho ichisika ngome yako rodza sepo. Obweno. Yakazvimba zvekuita. Apa unapfeka mapamba? Unapfeka pamba? Chokwadi. Nakuda kwa ngoma wako. Nikuda kwa ngoma wako. Akati unchukirira chitaro chawo chapidza kupfeka mapamba chitaura pafoni. Wokufonerana? Ndamuti kaiye zvinezvi ndichada kuti tichienda kumapostoli. Mapostoli haasi kutaura kuti ndiani. Vari ngotaura kuti munhu mupenyu ari kurarama. Vachitaura madikira. Tinoda kuti tiende kuchivanhu. Kokuti tinonyaso taura kuti uyu munhu ndiye uyu munhu ari kuvhungidzwa. Tikapedza kumuti kumufonera kuti tifambe. Kuti tifambe kuchivanhu. Akati ndichakufonera inini kuti tinoenda rini. Apa tikufanira kudzokera kumambo musi weSaturday yatinoenda. Saka zvikwira kuti haasi kuda pane zvaari kuvanza. Zvitori pachena kuti pane zvaari kuvanza. Ndiani munhu anobvuma kuenda kupolisa zvoda bang'ombe? Anobvuma kuenda kuzvipira yakaba mombe mhosva. Ngaenda kupolisa? Waenda kumapurisa? Uchidza toda bang'ombe? Uchidza kuti kunotsvagwa nemapurisa? Funa kuda tishowa mambo polisi andina. Ndabwera ine ndini matereko. Wotosvika kuti kuye ndini mbavha ndauya ne. Zinjira kuti? Zviite. Kana vanhu vazhinji varikutotaura vakaonawo neukama kuti maitiro ari kuite kunzvenga kana pasina chiripo chaanacho. Sei asingangoti pamba pasvipo. Nekuti patikaenda kwamamba akati isusu takamuudza panapa. Imimi sekuru tanga tataura nemi kudhara. Chinhu chandikakanganwa kutaura mudare meme ndechekuti mambo inini kuti ndiye kunoku. Muchiri kuyoko here kuti ndakaenda tsamba yana handina kunyora inini. Tsamba yakanyorwa nasekuru. Ende sekuru vakaisa zita ravo nesenemi yavo nenhamba dzavo vakataura kuti munhu ndakamubata mudare. Kuti mamira akaita akamira sodha ari kuvhiringa mwana vanhu reva inini. Saka patiri kudzokera panchanova yechudza sekuru inanudza chief. Kuti nokuti pandakasvika chief wangu pasipo vachinzoenda kurasi kwavo ndikaona sekretary wavo ndiwo ndakapatsana. Saka ndoda kuti tsambei mude vanyaseverenga kuti aiwa sekuru ndo vakataura kuti kana munhu yaramba munondienza. Ndishanda fovhoro koko. Ndo yakudare ikoko. Sekuranzi ndoshanda mahara pasina mari ikoko. Okay. Iye mama kati ndivomera ngaabwere nganditumire shoko basi ndibwere ndidzeve karo yangu ndishande fovhoro. Kana mama achiribvumira ngaangondipa mvumo chete ndiudrive motikari yangu hapana chandoda ndisvike ndishande basa iroro pasina mari. Ndinotosvika ndichitovataura musi. Funa nini akatumira kopiri funa rini? Handisuda kana munhu anotumira mari ndoita zvinhu zvangu ndega. Ndichitengana chitoni chani chachitika mawa. Ndoita nhau dzangu ndoona kuti chii chinozoitika mangwana. Apa ungosudzuka pano tisina mutemo untimanga pomwe. Apa tikangosumuka pana pangoenda chete tisina kupiwa tsamba mutemo unotisunga. Chokwadi ndandosvika ndichivataurira mambo vacho. Saka naisekuru nekuti padare kwakatanga tiriwo kunyaya yacho kudare kwamambo. Mukoma uyo ari kuti imimi nemunina wake uyu munenge makatengana. Anitengana pasi chane? Mheni pamwe nedhoro. Iyo unipasa chane? Kana sekuru hapana kana chandakakupaika. Saka chinhu chikuru sekuti chekuti muri ibatsirikana kwete iye abatsirikana mhuri yacho yese ibatsirikana. Saka nemasimba enyu sekuru imi mungaite sei kuti munhu yanyevenitse kana kuti mwoyo munokwanisa kuita basa renyu sekutaura kwamuri kuda kuti kunoda kunoita pachena mahara pasina kana. Inimba ndadopisa mangwara kuti mwoyo yacho unyenuke basi. Okay. Sekuru ari kuita odopisa mushonga kuti munhu iye Nekuti chiri kuitika sekuru futi mukoma wangu akasira sesava zangu. Kurwara kwandiri kuita ndokurwara kwaari kuita ari kuSouth Africa. Kwaari kufamba kwese atone maronda asingaiti. Kwaari kufamba ari kubatawo mukoma. Apa imwe nkani yawo pomwe. Imwe nhau yawo futi ya. Nemuntu akuatsigira. Nemunhu ari kuatsigira. Tikaenda pamhepo. Tikaitaura pamhepo. Amangiwa ngoma wako. Anosungwa sekuru mukoma wake. Ane mwe nkani pomwe isingachiti. Ane mwe nyaya futi isingatoite.
ndikarepo pano so ndikaitaura pana apa izvo mama machibese polisi kufika pomwe pacho mangwana makuseni chaiche mapurisa anosvika pamusha pake chipato ndokhani yakutanga mumuno ndo ndau yakutiza munomu tikaenera nkhani iyo ndikamuuza akathawira ndakamuudza nyaya iyo munomu akatodaira nyaya sandokhani yakuthawa sandonyaya ari kutiza saka pano iye akaramba achita mapipi nene achininyangadzira saka akaramba achininyangadzira ini zvandikutaura ini chareva nkhani inini nyaya iyo ndichaitaura kuti asungwe nemapurisa akaitaura handazitaura zite ngaitaura kuti akaita zvakati ani mune vakoma wawanda kwatasara tiri vasati vakoma zara ichukete iye nemwacha saka yari kuziva kuti sei ndataura taurire kuti nyaya yechiso chiremakuhwa kaiso rega bvakutingwa nyamare dzvanga ine ndimbonyarara hangu ngoyara iyo imba akagura kupona imba akaitenga ku imba akaitenga kumabvuku anashanda kupona mari yenyumba fanedzina mari yenyumba anashanda kupona mari yemba iyo akaishanda kupi yakabiwa nemwana wake kuSouth Africa nemota yaanofamba naye akauya akatenga stand akavaka akavatengera motikari nezvimwe mudziyo ndiye anoti vachengeta musono patatotukana odho ndinaenda emurekodhi ndikamutaura kuti mwana wako oda kumusungisa kuSouth Africa nemari yawakabayiwa akatanga kuti manje zvakupinda kuvana kuita sei zveshuwa ndikatotsvaga nhamba dzekupolice station kuya kwebhandakona landline handisina airtime kufona nekurwadza kwandiri kuita ndinoda kutofona kuti vamusunge mwana anyatsorwadziwa semarwadziwa handabazarei kuSouth Africa mwana uyu ndiye housemaid akaba mari musefemo 2017 abva aine mari kuno 350,000 rands akasvika akavatengera Mazda B18 ndakavatengera stand pastand pepe hanzi plani iyaya hatitombokuziva isaizongunzwa nemakuhwa aka stand iyaya ndiye plani 8 rooms akavaka 4 apa mai manje muna January naFebruary akatouya achitesa matiles zvoti inini vana vacho inini ndinonzwa nevanhu vemaraini kuti vandoti inini ndine chikombo chekupedza vanhu musha iwaone ina ndina chandinacho inini kana unacho batsirwa kana sekuru andina inini pache zvangu ini kutanga kuzwa kufamba muchivanhu ndafamba nenyeo rwiri ende makwenzi andinopiwa kureva kuti mushonga wandinopiwa inini wandinawo mushonga waningochindirapa inini wokudya wokuisa pachironda handina mumwe mushonga wandikambopiwa ini ndiri munhu aizvishandira nemaoko handambobvira ndafamba kana kuti ndiende kana kusangoma kunanga kuti ndinotsvaga kuti zvinhu zvindibatsiri ndaingosenzesa pfungwa dzangu nelake rangu chete nekuti mwari nevadzimi vainditungamiri saka mwana achiri kushandira murungu iye wakabira akabira akachibva atiza zvaanoita anoita zvezvokunoti haazi haaite zvokushanda zvepermanent job anoita zvezvokunoti vanonomira parobhoti varungu vanosvika kunenge kune vamwe vanenge vakabata kune vamwe handiri varume vanenge vakabata zvekuti ndiri builder mumwe achiti ndiri penta mumwe achiti housemaid mumwe achiti chii manual work so mumwe achiti mechanic saka varungu vanongosvika paipa vanoziva kuti kunenge kune maforena apa vanoita vemapeace job ungosvika ungoti ndikuda munhu vamhanya pamota paipe obva ngoti wehuya saka iye mataura aindite pandaigara kuSouth Africa akatouya nini ndichitogara kuSouth Africa achitomboshanda paplaza achibva zitenga kuita zvehousemaid anoti anoshandira ane murungu weMonday koita murungu weTuesday koita murungu weWednesday koita weThursday koita weFriday koita weSaturday Sunday anoofa achiita washeni yake saka muri varungu avo zvavanoita angatoziva kuti murungu uri pamwedzi andi pane maweeks 4 anoziva kuti uyu ndiweMonday anenge achimubhadhara 150 kana kuti 100 rand which is 400 uyo futi uyu omubhadhara futi kana kuti anenge achiti 80 mona uyo achidaro vaisa vanozomubhadhara pamwedzi vamwe ndovaya vanogona kuti ini ndinongoda ngoti undiitire thorough cleaning nhasi chete ndozokudenza futi mumwe musotora nhamba ndomashandiro anoita saka paanopinda paipe pamba paipe munhu unopedza ndowajaira kuti uyu mushandi wangu uyu mona wopedza wabuda panze kana uchienda kana kumashopu kana ngomuchihuya ndakuenda kubasa iye osara ari pamba osara achivhura sefu ndopakasara achiona makiye sefu akabira varungu vaiva saka varungu vaiva vari kuti vakazotama vakaenda kunogara kune imwe nzvimbo hanzi mamutone mari yakawandisa zvokuti yakatotora nga iri shoma akatotya kutotora mari yese yemusefa yedu ndokutya kwake saka imi nyaya yemari makainzwa nani nyaya yemari naiye aitova nemurume wakoti ndakaba
Okay. Nekuti chakaitika ndechekuti pakasvika kuSouth Africa, achitanga kuya kuSouth Africa, mukoma number 3 vaishanda paplaza, vaishanda paback storage, back storage kuti kwakaita zvoni vakaenda kuSouth Africa kwanosenza paplaza vanga vari electrician. Saka ndo vanga vari head weelectrician yeplaza yese. Zvokuti vamwe vese vanenge vari kumashure kwavo kwanzi paitika magetsi akati afa, ivo ndo vanenge vachitoziva kuti magetsi apaenda vanenge vachitaura kuti avachi itaiso ndo paplaza paakasvikira chibva atanga kusenza paplaza paipe iye aisenzwa munda. Muri kuona? Saka mukoma vakazorwara. Murwara wakaita futi mukoma marwarira asina tsarukano vatidi kunyepa. Urwere hwekuti unenge uchita kunge TB but isiri TB yekuti unoenda kuchipatara woiswa pachirongwa cheTB but zvirwere rungoramba uchienda mberi. Mukoma ndo pawakazoya kuno. Saka mukoma vakazoshaikira kuno. Vashaikira kuno pakaita rume yekuti vanhu vakataura hama yekuti murungu uya abuditsa pension yemukoma ndo mari yapiwa mwana uyu. Ini ndakuti ayewa, ini ndagara muSouth Africa nini for 15 years. Ndinoziva zvinoitika. Varungu vemaplaza ava kana uchisenza uri foreigner uchisenza aslam avakupe pension. Hakuna pension kutomo ndaya pension yakadaro. Ndo pandikamuconfront yeye mwana yeye ndichiri kuSouth Africa. Ndikati kwewa ngunziwe mari yoyo uri kuti yo wakadai wakaenda kuZimbabwe ukatenga motikari ukaita so ukaita zvakaita. Mari iyo uri kunzi ndiya baba munini vako mukoma wedu uyu. Zvakanzaiwa baba munini rega ndikutaure chokwadi. Mari ndakatiwana so achibva nditaura zvese kuti mari yakawana kupi. And for sure abva tonditibvunza vamwana ine bva ndamboenda kuplaza kuya bva ndanotora nhamba dzavamwana vari paplaza paipe bva ndatanga kuvainvestigata. Zvikanzi ayewo mukoma vanambobvira vapiwa mari murungu akati vapa about 300 chete vachitoti achivati vaende kunorapwa kuchipatara. Ndo sisa ava pavakazonzwa kuti amai vangu vachiri vapenyu, amai vanzwa kuti mwana wavo arwara too much vachibva vatuma sisa vanhu vakanotora mukoma. Ende vatora mukoma pane imwe nhau yakaitika. Mukoma pavakarwara vakati vari kuadmitwa kuchipatara vachirwara. Mukoma vakatanga kugoita munhiku havanapedza 2 weeks vaita munhiku vachibva vafa. Mukoma pakanotorwa nasisi vangu vane mbatya dzavo but pakunovigwa munhu handaka kana akafa ndakanzi nhasi ndavigwa ndikavigwe nehembe dzenyu here mimi mukoma robho ndiri mukoma wenyu ndiri munin'ina wenyu ini ndine mbatya dzangu zvinoite here ndikukumbira kubvunza. Handinyatsiziva pamwe zvinosiyana nemadzinza pakudzinza redu isusu tine mazezuru azviitika. Ndakanzwa ini ndanga ndisipo kunzi mukoma vakanotora mbatya dzavo kumba vakadzipfekedza mukoma uyu. Zvichireva kuti something zviripo zviri kuitika ende nyaya idzi tichida kuti tidzibvunze mumatare futi nekuti kwatikabva futi kukompostori wokupedzisira uku tikataura kunzi amai havana kufa zvakanaka, baba wenyu havana kufa zvakanaka, baba wenyu vakasvinura ende vari kuchema musodzi but iye saanozviti ndiye baba iye mukoma wedu yari kutirwarisa uyu zvanoti ndiye baba akatadza kubvunza mupostori uya uyu kuti ko zvamuri kuti baba naamai vakafa zina tsarukano chii chakaitika. Takubva kweva kunotisiya pamaketi ndichimutaura kuti isusu tofanira kuenda kun'anga iye atapiwa yeye kumabharaki iyaya yatapiwa kuzinipa iyaya yechi3 ina hatitoda kuenda kumapostori ndikuda kun'anga kwezvikanzi hati tifanire kuenda ikoko nekuti mambomufonera saka munenge muchamutipa tifanira kudzokera kwekwe. Ndakati iwe unozviti uri baba iwewe watadza kubvunza kuti amai nababa vakashaika nechi vakashaika ndechi vachinzi vakafa zita tsarukano. Kufa kwavo havana kufanira kufa kwaMwari nekuti pane nhau iripo futi yekuti mukoma wangu uyu ari kurwara semarwara andiri takasira sisi zamu akamborwara handichaziva kuti gore ripi arwara kudaro meseji ibva yasvikira kune mukadzi wemukoma uyu iye mhombo yane mhirizhonga yesoyo achibva anotaura baba vachiri vapenyu kuti hanzi mwana wenyu arwara zvisingaite. Baba ndokuti inini zvandisina mari, baba vedu vangu vari businessmen vangu vane marori but vangu vabhuroka vakati inini zvandisina mari ezvinezvi kuti ndisiye mwana wangu kuSouth Africa ukachifireko ndozomutora achituna zvinochandipostera mari yakawanda. Is better hangu ndimutora achiri mupenyu okwira bhazi. Saka zvandisina mari isusu tiri vazukuru vasabhuku, baba vanozvarwa munegirini mumureki wasabhuku. Saka vakoma vese vangu vane minda yavo yange vakapiwa nasekuru. Minda wamukoma uyu wangu vachisenzeswa namukoma mhombo yane mhirizhonga yesoyo. Baba ndobva wakati ndakutora munda ndiutengese kuti nditore mwana wangu handina mari. Mukoma achibva atsamwa nemukadzi wake. Zvinhu zvakambofamba ndiri kukunyepera handinakwanisa kuvataurira. Ndakambozvinzwa ndichinamata kumapostori uku. Kunamata kwangu kumapostori ndakanamata nenhau idzodzo idzi dzokunzi baba kune mhepo iri kubva mushamenyi but mapostori ainzvenga
zvikanzi mukoma wako baba venyu vakarezwa nezvuni nenyaya yekuti vakatengesa munda ende baba zveshuwa vaiti vari kuenda kudhibho amai vangu varemadzwa vakaita 5 years vasingafambi baba vachiti vari kuenda kudhibho zvikanzi namai zvamukuenda kukicheni neaguyo ndikukumbira kuti musema ndiitira mvura yangu yogeza mumeso mondisipa mvura yangu yetii pamunozodzoka kudhibhi tengeta mufambita sei tamudya muzodzoka muchitibikirwochi zvimwe zviri nani baba vakangoti vachibuda pamba tine baba vangu vaka vakaimba itsabhoti 4 bedroom house nematiles pamusha paipai baba vakangoti vachibuda vachibva varwa nezvuni vagara amai vari kuona amai baba havasi kudzoka pamba pedu pakatasana nechikoro kuti sezvakaita pambapo pane takshop pachikoro amai ndopa vakatozoti gwezvu vanhu vechikoro vakona vakuti ndiwe mwana iwewe yakuno vavhura french door vadenza mwana tianitesiro sekuru kuti sekuru ava vatsibvira kudhara vari kuenda kukicheni nanhasi patotora chinguva vasati vadzoka mwana ndopa akanovhura door akaona baba vari kubuda furu baba havana mubvira vangu vasina kana hypertension kana bp kana chi baba vangu vakasheva nemakore mangani 92 baba vangu vanga vari fit kana hume vaitsemura vanga vari fiti vaikwanisa kubva kufamba vachienda kwanzadzi yavo kubva kwamusana kwedu kuye kwanofika mukoma rogunonguziya kusvika kushambva kwanzadzi yavo netsoka kana nebhasikoro nemasimbiro angu akaita ndopa vakadenza matiche pachikoro vakanzoyai vatora paipe vachibva vafonera sisa vachibva vafonera vamwe sisa vangu vachishanda kusouth africa vamwe vandotedzana navo vachibva vafonera vachibva vatumira mari zvikanzi ndenda kuchipatara isu zvechivanja tisati akuzivawo ini ndanda kuna mato kuchipostori but ava ndakamwaudza ndikati kune nhau dzandiri kubata dziri kuitika mumusha but ava ndakunditemba kani mapostori ako chi akadhakwa pamwe ninoti akadhakwa havana zvitora serious amai ndopa vakati ayewa munhu yanenge arwa nezvishiri torai marekodhi aya kudhara maLPI mapise mowapfungaidza utsuyawo vachibva vapfungaidza hanzi amai vakagara vachinditaura pese pandedzoka kusouth africa ndichiuya kumusha ndichivazoona zvikanzi mwana wangu zvinondirwadza tikatadza kubvunza kuti ndiani hanzi patakapfungaidza paibe hanzi pakatanga kuti tikanzi ati isatizotoziva isu tangotumwawo kuda kuti zvinhu zvezvavarova chi ndo zvekutaura hanzi takatadza kubvunza kuti ndiani akutumai muri kuona ndopa vakatinzi motikari chiende munotora motikari yaticha nhingi vatora karori kavo kaike vakati ina ndina petrol ndopakanzi ndekwamai mufundisi amene ndekwamai mufundisi munotora munoende nechigaroni vafonere zvikanzi muzotora petrol handichaziva kuti ndekwani kwanzi mutore petrol vaenda notora petrol vana vekwa ana baba mini okama ndopa vakatoga tigezese chi akoma sekuru venyu tinge chivati ana baba mini navo vachingopedza kwagezi vachivachinja baba ndiye gondo pakunodaisowo paipai taenda kuti pachivanhu chedu kunofanira kuendewa kugata mukoma vakatanga kutsikatsika kuti kuende kugata kuti munhu afane chii muri kuona zvadaro futi pana amai vashayika amai vakafa vachiti vari kuona vanhu vechikadzi 3 vaviri amai nini vakanditaurira nanzadzi yangu tinoziva kuti munhu wacho ndiani munhu ari mumusha medu akauya ari kushereketa ari kupedza mhuri vakanditaurira zvikanzi ndikuona munhu ari kundidzipa mwari kuti gombode rangu mwari kuti chidya ndechangu vari kubvutidzana vakataura sisi vakati ndipei perfume ndispray vakaspraya perfume zvikanzi vatiza ndakarangarira maybe ndakavarekodha mai ndichatarisa mufoni pavaitaura vachiti vakadzi ava vari kundidhonzerana vari kundibvutirana vakati iwe tora perfume iyo imbopfungaidza imbondimwai perfume pamwe vakanwirwa neperfume vanogona kutiza mufoni mangu zvinofanira kunge zvirimo ndaivarekodha amai ndichiitira munin'ina wangu ari kuti anzwe kuti ndizvo zviri kuita amai kunoko plus chimwe chakaitika kuti mukoma vazonyatsopesana nesu semhuri mukubata kwavo mukoma vakambonetsana naamai amai vauya kubva kumusha vachirwara ndobva mwana wemukoma uye hanzvadzi yendiye mukuru mwana wachona abvisa pamiri hatinange tazvitaurira baba vachona mwana ndokurara achirwara amai ndokutaurira hanzvadzi yedu baba veda kuti mwana wako musikana ari kurwara hasi kurara zvikanzi imimi chamakagarira muno muzera renyu mutaundi chi hakuna zera renyu muchembera anogara mutaundi endai kumusha achitonga amai pamusha pamba pavo imbai muno mugarare ndokubva mai bva vandifonera ini ndaigarwa ndairoja mai mpopa pandakanana kumapurisa nyaya yakati svika kumapurisa mai ndobva vaenda nomangana kuti ndiri kudzinga pamba pangu nemwana mukomana
ndobva tanyorwa tsamba nemapurisa svika nemapurisa endai munopachi mukomana wachona auye kuno polisi makuseni auye pano makuseni amai ndokusvika netsamba ndokutamudza hanzva dzedu tsamba yefirst born ndobva mukomana uyo avati orit nditatanga ndanotaura nevarungu vangu kubasa kuti ndikudiwa kupolisi aishandira maindia ndokubva tanogara kupolisi naamai kugara makuseni kusvika na1 o'clock iye hana kuuya ndobva mapurisa taura kuti amai mwana wenyu zvaasina kuuya hatina zvatinogona kungoyamurai saka takungokuti tichiendai kunoona pane maloya anoita zvemahara titogara kuhighfield saka tichienda nechekutaundo kune pane maloya ekudhara panomirira nezvemagavhmendi eschool chichichi ndo kwatakaenda ndobva amai bva vanzi ngavataura vega nemuroma kubva vabvunzwa nemaloya aya imba ndeyani vakati imba ndeyangu zvikanzi nemaloya aya imimi mama tisi tichakubatsirai but hatizive kuti tokubatsirai rini nokuti izvo zvinyi hatisi kukubhadharisai kana pane foni munogona kutisira foni dzemunhu wamunoziva tozokufonera kuti uyai nyaya yenyu kukoti saka zvakatora about mwedzi wese muningina po pakazoti zvanyanya amai zvekuti vachiramba vachigarisana pamba nemwana wasiri kuwira naye zvangazisaite ndopa vakavhara nzi namai ndichangire motikari ndiende kumusha nokuti amai vainitsika nemakumbo kufamba vaifamba but vanga vasikafambe zvezvo zvekungofamba pamba ndokutsvaga motikari dzaiuya nemadomasi nekumusika dzekumusha kwedu ndokunozitara nadzo kulusaka kumusika motikari yevha vati tinodzoka mangwana vachidzoka mangwana veroti po patakatakura midziyo yese amai vakati ichi zvinhu zvangu ndazvitakura nehanzvadzi yandotedzera inini yange yekusouth africa ndokubva vati zvinhu zvisingazviende kumusha zvinhu ndokuenda kumusha zvaenda kumusha kudaro baba kubva vazotsvangirirwa zvikanzi amimi amai zvamusingakwanise kufamba baba vakasimba unokwanisa kufamba baba ndobva vatsvangirirwa loya rakazoenda kunovamiririra nemunin'ina wangu nzi nauye amai yange tida kumirirwa nemaloya mahara kufambirai kumaloya kwekwe zvokuti baba vakangodharektwa kunzi endai pakati kuna 4th pamuchiburika kombi ndokwa vakaenda kune loya rachona ndobva razoti baba tsvangai nhamba yamunonditaurira ndozokufonerai muri kumusha saka kune munhu ari kumusha kwedu ko kwanga ane foni padhuze baba ndokuzofonerwa vachienda kukoti kuna 4th ndakaenda inini nababa kukoti ndobva iye bva vasikobvunzwa kukoti hanzvadzi dzedu kuti imba ndeyani kubva vataura kuti ndevabereki saka bva vanzi muri vangani kubva vataura kuti takazvavatirei zvikanzi iwe kana uri mukomana mukuru unozodzidzisei vana vari kumashure kana uchirambira imba yevabereki endezvo kana vana vako vanofanira kuzovasirawo nhaka unofanira kutsvanga pako pekugara saka kuburiswa kwabva vangonzi within 7 days tira tubve pamba pevabereki imba hautsvangire kuarea ikoko kwaunogara unofanira kubuda mulocation imomo wotsvangira kumo zvichokwadi 7 days chikwana baba vakanzi vanodzoka pamba baba tisvika pamba vakasvikawo chokwadi vachitivhunza kuti asati atame tati aiwa zvinhu zvavari kungotora mbichana vanga vasina kana property yakawanda sizvo zvavo zvaisi zvaigara kumusha iye mukoma ndobva vabvisa zvinhu zvavo bva vaenda saka kubviswa kwavakaitwa nekoti pamba ndizvandinonyanyaona kunge zvakabva zvavhiringidza baba vanazomboita kana mwedzi ndipo pakabva baba vadonhedzwa kubva vafa ndipo patinonyatsona kuti inyaya yekuti ivo vakarwadziwa kuti ndabviswa pamba ende ndine mwana musikana akambodonha musikana wewe adonha ndokubva tangomhanyawo kwanga ari manheru bva tangomhanya pane mwe muprofita mwana wangu akabva amanifesta akataura kuti vari kutoda dzimba idzodzo pamba pamuri kugara ipapo nemusha vari kuuda dhiwa havasi katika takati ko mimi saka tisisi takabva muda kuti patise zvikanzi ndinoda kupaisa maroja ndipone ndichitora mari ndiyo nhau iri kunetsa niyonyanyonesa futi nenyaya kuti hatisi kudiwa pamba ipapo sekuru nyaya iyi yagarise kana ndichirangarira mukoma wacho akamboya futi muno mudare make menyu sekuru vakabvumawo here zvakazochinja zvaapambira nyaya yazvinezvi futi yakudare kwamambo vari kufamba vachienda kumapostori mukoma haasida kufamba muchivanhu sekuru toda nyaya inopera tata kuzviziva maoko enyu sekuti nyaya inopera here kana kuti tikutamba nenguva nechimwe chinhu sekuru inini urwere hwangu sekuru huramba huchienda kumberi ndaswera ndireri sekuru makati akauya panapa tiyo ndakasangana naye pasocial media aenda kwatiwo ndakasangana naye panapa mauya naye pae ndikamuti ndikamutumirawo nhamba paenzi vanhu vanoda kubatsira ini ndandauya panapa vandatomisira sms nchimuti ndakufidelity ndikatomudirect enda kwasekuru Kanengo ndikamboratidza sms ana amai yake nasisi vake zvikanzi vakapinda sms anopfuura ma500 yakwandina kuiona after about 2 weeks ndo bakazanga kundifonera nditi urise tianjo yakumba achindiwachira
anouya kumba achinditira zvakawanda sere kuti akatoniperekedza kwamambo Tsiro ndiye akandipa advice yekuti enda unonyorwa tsamba nasekuru muende so murikuona urwere hwangu sekuru kwese makabvunza Tsiro ndoswera paise paanouya ndoswera ndakarara handikwanise sekuru indorara ne one side uku ndekunoronda handikwanise kurara neoko handikwanise kurara nemusana rondo robva ravhurika robva ratanga kurwadza handikwanise kurara nedumbu empere ndakuitira mabedso muno maronda mumasaidi muno nekurara ndikurwara sekuru ubateka Murume imi mamukwanise here imi kubata sekuru zvinoita here akabata sekretary wamambo yayo ovaudza kuti sekuru Kanengo vamirira kwahead henyu imimi basi nomena ndiuye iko neti ndamira kwahead basa nepita nyaya ipepeka sekuru nakufa nosvika futi koko iyo ngaandifonere ndokwanisa kuti indisumo pano ndiende kokule zvichita nhamba dzavo ndinadzo vese iwe nemapurisa acho ndinadzo ndokwanisa kwahead basi ndikungomira kwahead chete kwete imbara kuti ndingosunga basi ndingosunga pana ngoenda kufika kwa muntu ndayazo kushandira ndingosumuka chete ndingosvika ndoti ndawaza kushandira nokuti iye arutaura kuti sekuru takavatenga akati porridge handina kudya hanzi ndakaona mukomana anogara masekuru vakaonekwa nemukadzi wangu vachitamidza mushonga ukati mushonga ndemba mukomana wepenyu panapa ndakamupa mushonga yawana kumupa mukomana handina kumupa mushonga ndokudya futi porridge ende ari kuramba kuti haana kudya porridge ende porridge akadya hayi nyenga ipei tisemali semunti problem handiti simungachitende chitotona mungatochanala pashi panja mwanzi masiro anada munhu ngatenda kuona mambo wachipisa iwe ndaita sezvomupori ndatovaudza nzvuku yamusoro akati ikoko kuti musapotsana otovabata nyaya nokuti takaenda musi wa30 July nanhasi ene zvatakutosvika mwedzi wachina tisina kana kufamba matimwa Hear me, yes. Uzungu waniri kurewa, uni mwana wa Kanengo, anorapa zvineiwo mari. Kanengo oyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapa vana. Yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa, vanorapa vose vanoda mbereko. Kanengo vanoda mabasa. Kanengo vandeswa nevana. Kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza. Vandeswa nevarohi. Kanengo vanobvisa zvikwambo zvezeka. Nanga kuna Kanengo oyo vanowanikwa muZimbabwe, usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana. Kanengo rapa vana. Oyo muzimu ndiringe wakaunza nhume yako Kanengo. Muzimu ndiringe anochera chero midzi yaunoda. Muzimu ndiringe Kanengo anobata basa. Muzimu ndiringe Kanengo
irapahana Kanengo arapahana zimweni nga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete zimweni nga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete imwe midzi inonetsa kuchera inoda Kanengo